kukupa boka pariseiko nhasi moblessing kutadza ushapa churu mumhanzu ndichikumbuka kuti makomedwa nako kanyumbo kamwe kanochibata mabvi kuri kutsamura kwaEnzo Aishali hanzi naJeras Gouveia ari pabindu rakanyemba nditewo ka happy birthday kuna Ezara Kaunda seEsraudo ticha vasina shamu nhasi ibirthday ravo tinosheya kabirthday ndimukoma Jeras Gouveia kubhindura ikoko ndongoti mese vakazvarwa kamusi wanhasi musi wa7 July. Happy birthday kwamuri National FM inkufunani mwa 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 chamnorwa Janeiro zviri kufambere Godi Mutematsaka baba namai Ndongwe pabuhera chispika chinenge chiri panze vakachibata chimuti vachidekedzerwa neNational FM. Tisikade kupedza nguva Papa Isabel ndavabata nhasi vari kachana pane dzavafambira kuti vadzitsudzure Papa Isabel mangwanani mamuka seiko chokwadi muri yeZimbabwe kunge wasangu chirangu chokwadi chiri muri yeZimbabwe ndasakuti kuchingira wasangu ndi pasi pa mwana ndewe kubereka ndiwe kutimba ndikuona pano ndikuona murume akasimba kana ndichida akasimba ndoriwa kuti akasimba chikurukiro akasimba zvakazva akasimba ndinoti ndo dambudziko renyu ndakakuudzai Papa Isabel kuti kana makutaura nezvangu kuvadiwa vateereri manyama pfapfaidzai tsudzurai kwapaidzai tenhemurani rovai panhongonya munofanira kungovaudza kuti muri kuona monya repakanyemba border post alongside monya repagokwe tenda munhu akatsika futi right tsvagai pane network yakanaka Papa Isabel mobva mangonyudza gejo padi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupapfadza nekutsudza zvika pati bana wose yenyika ino Zimbabwe ndakabata nyaya yakaitika mukati menzvimbo yeAirport Tony mukati meguta reHarare ndiri kutaura muri yeZimbabwe yakaitika kuAirport yakamira sezvizvi kune mhuri baba vakaroora mukadzi wavo vachibva vaita vana vanokwana kuita ivo vatatu mukuru wacho ane 23 years dzokuberekwa zvine 23 years dzokuberekwa akatomboita mukadzi akasiyana naye asi akadzoka kuzogara pamba pevabereki vake murume uyu angasina mukadzi achigara pamba pevabereki iko zvino murume uyu akazosangana netsaona yerufu achibva afa kudaro kuEpweti kunonzi iko kwaSolani vanhu vari parufu vachigadzirira kuti vangatora bhodhi kuti uye pamba sezvo vanhu vaita sei munhu ashayika akazosvika mumwe mukadzi achibva adana amai vemukomana pamwechete nehanzvadzi yemurume ari kuzviti iye munhu mwana akafa mwana wangu vachibva vagariswa pasi vatete zvikanzi tiri kukumbira kutaura nemi tatiti kuzivisewo kuti mwana uyu afa panapa uyu hongu manga muchigara naye but asi mwana wenyu wepano mwana wedu ivo parufuri kuchema kuti mwana wedu afa kuchibva kwaita vamwe vanhu vatosvika vachibva kune imwe nzvimbo iko kunonzi iko kunzvimbo yekuAirport zvakare ikoko vachiti tauya panapa parufu kuzotora mwana afa mutumbi uyu hauzi mutumbi wenyu kuti mwana wedu vatete vakabvunza vachiti mwana wehanzvadzi yangu kubva achikura kusvika aende kuchikoro kusvika amboroora kusvika achigara pano nhasi uno apa munosvika muchiti maya kuzotora mutumbi wekuti mwana ndewenyu mwana wenyu pakuita sei vakauya vacho vabva vabudisa birth certificate remwana uyu ndokubvisa chitupa chemwana uyu ivo zvakare pavaigara pamba vane birth certificate remwana uyu vane chitupa chemwana uyu rekodha inotika chitupa imwe chete zviri kuvanetsa kuti koimimi sei muchiti mwana ndewenyu vatete vakati shevedzai muroora ndiye anokwanisa kutiudza kuti goza zvikuitika sei mukadzi akashevedzwa amai vemwana vachigara nemwana pamba vakabvunzwa navatete vanzvadzi vemurume wavo vanotaura mashoko ekuti ichokwadi mwana haasi wepano vauya kuzotora mutumbi ndo varidzi vemwana asi mwana uyu kusvika aine 23 years vachigara pamba nemurume vasingamuudzi kuti mwana haasi wangu but dambudziko riri kunetsa ndechekuti vatete vakati handikwanisi kuudza
hanzvadzi yangu, chikonzero hanzvadzi yangu inorwara nepfungwa dzimwe dzenguva. Ndikamuudza apazoitiri Matimana akakosha panede kuti vanhu vape. Kutaura kuti kwatiri kuita pamba pakapinda mwana uyu paigara mwana uyu hapatorina rufu. Varidzi vakauya ndo vakutofambira rufu apo mutumbi uri kumochari. Zvakaitika mukati menzvimbo inonzi Epworth panonzi paSolani. Dzokororo ine simba baba Isabel, muri kuti ku Epworth kwa Solani pane mwana komana akura sei akatisiya? Mwana uyu ane 23 years kuberekwa. Zvaine 23 years kuberekwa akasangana nokurwere achibva afa. Apo kudaro vanhu vari parufu, mutumbi uri kumochari vachigadzirira kuti vangatora sei mutumbi uyu. Pakabva pauya vamwe vanhu pamba vachitaura mashoko ekuti tauyawo pana pahongu kunyangwe muine rufu, tati tikuzivise kuti mwana wamuri kuti ashaika pano hazi mwana wenyu, mwana wekwedu. Vateteera hanzvadzi yemurume anozviti ndiye muridzi wemwana akabva agara pasi nevanhu ava akati mashoko amuri kutaura aya ndinoguti mwana wenyu sei, zvikanzi regai ndishevedze muroora wangu, ndiye anokwanisa kutizivisa kuti chokwadi here chauri kutaura kuti mwana wenyu. Muroora akashevedzwa akagara pasi nevotete pamwe chete nevanhu vakanga vauya. Muroora akataura mashoko ekuti ichokwadi vatete regai ndikuzivise, mashoko ari kutaurwa nevanhu vauya ndechokwadi, mwana uyu haazve pano, mwana uyu haazi wenyu, apa vauya ndo varidzi vemwana. Zvikanzi honaika hosai makarega richitoresa birth certificate nechitopa, vaya vakauya vacho vakabudisa mafuti birth certificate nechitopawo zvakare, kureva kuti mwana uyu anga ane mabirth maviri nezvitupa zviviri. Akasabvunza vanhu vanoti birth record ndiro kuchipatara inenge iri 1, mabheti maviri akabuda sei pamunhu mumwe chete. Uyezve muroora uyu akagara sei makore anosvika 23 years achigara nemurume uyu asingazivise kuti mwana uyu haazwe pano, uzotaura zuva rerufu. Ya, so mwana uyu paakashaya ku Epworth kwa Solani anga achigara pamba pani? Anga achigara pamba baba vake namai vake vanonzo vanga vachizivikanwa kuti ndivo vabereki vacho. Kunze kwemwana uyu atisiya ashaya nematambudziko, vamwe vana vari mumhuri iyi ina baba ava namai ava vana vangani? Vana vese vakaberekwa vari vatatu. Apa vacho vakazotanga kurwara after vaita vana vaviri vachiita senge vanorwara nenjere. Asi kumashure uku vakambotaura mashoko zvakare baba vari kuti letibhoni iyi asi mwana wangu, vachiudza hama asi nenyaya yekuti munhu anomborwara vanongoti ndokurwara kwacho kuri kuitika, but zvakutobuda kuti murume uyu akatoziva kuti mwana asiri wake ndeupi, nokuti first born ndiye azotaurwa namai, last born iyi akamboitaura zvakare. Hama dziri kuti dai chaita JNTS vana vese tione kuti ndeve pano vari. Asi ichokwadi here kuti mwana anokurira pamusha ane 23 years, hama dzake dzozoda kuzomutora chave chituna. Ya, pakaipa inyaya yekupi, inyaya yeku Epworth Solani, muri yeZimbabwe, muri kuinzwa ka, ya pakaipa. Good morning Kanyemba na Bosho, ndite oka happy birthday kuna Danford Jackie baba Esa pa Showers Farm kumarondera, ndinonzi Mai Daiki pa Mount Pleasant akachibata chimuti. Ko nhasi muri kutsudzura muri kupi kona baba Isabel? Izvese ndiri pamadiamento apo. Mozambique madiamento mukumbura border post. Ipapo ndo panitiri kutaura kuru ndakatomira nevakomana varipo vari kudhinda matsamba kuti vanodzoka nevanoenda vagoenda. Brian na Mampalo pa Vainona akachibata chimuti, Pardon Kamuseu pa Borodeo chiri dzvi chakabatwa. Tsudzura ichimwe baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudza dziri kamatimana wose nyika ino pakarusape. Muri kuda kupindira papi izvozvi? Parusape mukoma KB wokudimba parusape. Pfapfaidza itsudzura itinzwa kuti icho chokwarusape chakamira sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndichitaura nyaya yekwarusape inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa yekuti pane vanhu vanogara kune imwe nzvimbo iri mukati menzvimbo yekwarusape. Zvakaitika ndezvekuti kune murume akarima but asingagari zvakanyanyisa nguva iyoyo, but munzvimbo maanogara umu mune vamwe vakarima vane misha irimo imomo. Saka zvakaitika ndezvekuti murume uyu akaripa chibage chake ndokubva chasiya chakaunganidzwa. Saka mombe dzevamwe dzakafamba dzichitendera dzichienda ikoko dzichienda pamba panga pakaunganidzwa chibage. Mombe dzakasvika, mombe dzakwenda kuti aidzo 11. Pakasvika mombe 11 murume wepamba apa hapana ari kuziva kuti iye pachake ane zvaakaita rini yekuti chibage chake chakanga chakadyiwa. Kwakazomuka kuseni paine mombe dzinokwenda kuita 7 dzakadonha dzakafa dzese dziri paruvanzi pake. Vari padhuze vachizotarisa vakaona kuti pachibage apa pane chimwe chibage chakaiswa pasaidi chakatsuka
kuita yellow chinoratidza kuti chine zvachakaiswa uyezve vapa ava pakazowanikwa zvakare pamba apa pakaiswa pfumo rakanga rine fertilizer richibva raiswa mvura zvakare pasaiti yekuti yanga iri saini yekuti vanhu vaifungidzira kuti izvo pangazofungidzira kuti mombe dzaenda dzikadya fertilizer dzadya fertilizer dzichibva dzadomwa mvura dzichibva dzafa chakave chishamiso chikaamidzo chokuti pamusha wemunhu uyu pakamuka mombe vanhu vanokwana kuita vaviri dzakadonha dzakafa dzikwena kuita exo 7 mapurisa ani veveterinary vakasvika ipapo vachizama kuti vaone vakavhiya dzimwe vakaenda nenyama yachona vachida kuziva nokuona kuti chambouraya mombe chii muridzi wepamba pakafira mombe akatorwa nemapurisa asi nhasi ari kunzi adzoka tamirira kuti tinzi kuti veveterinary pavachaita postmortem yemombe idzi chii chakauraya uyezve akauraya ndiani mushonga wacho ukauraya ndeupi muri kuti kwaRusape pane pamba pakaendwa nemombe mombe dzichibva dzadya chibage dzibva dzamuka dzakafa dziri ipapo ichokwadi ichocho right mombe idzi dzanga dzabva kupi kune vanhu vanogara ikoko mimwe misha yakatiwandisa kuti mombe dzinenge dzakungofamba dzichikrosa zvamamisha so mombe idzi 7 dzakafa 4 ndedzemumwe 3 ndedzemumwe kunova kuti matanga maviri ane mombe dzakafa dzakadarika nepamapa asi ipapo padzakadya chibage ndo padzakafira ipapo padzakadyira chibage ndo padzakafira pamba pakadywa chibage panga panani pakasvika mombe idzi pana baba vepo nemhuri yepo inogara ipapo asi pakazooneka kuti pane chibage changa chakangokanyokanyo nezvimwe zvinhu chakaiswa pasaidi chakatochinja kana kuratidza kuti pane zvakaiswa imomo pachibva pazoiswa fertilizer yange ikavhurwa iripo pasaidi pefertilizer pachibva pazoiswa gaba remvura rekuti tanga pakufungidzira kuti maybe dzakadya fertilizer after dzadya fertilizer dzichibva dzadomwa mvura but matsoka nematsimba emombe hapana matsimba nemombe zvakasvika pamvura but dzakasvika pachibage chakachiri kala yakasiyana siyana aunza nyaya iyi pachimuti ndiani baba Isabel varidzi vane mombe dzakafa vari kuti kudini havasi kugutsikana kuti chii chakaitika nguva yese vanogara varimo ko ivo kana kuti vanhu vari kuti chibage chavo chaidyiwa nemombe izi bheta kuti vakadyirwa tinobhadharisana nekuti pane munhu anotora zvinhu achiisa poison sechibage chakatorwa chiripo ipapo chiri kutoratidza kuti chine poison iripo asi vamirira kuti vaone kuti kana vachinge vaenda nacho kunotesta vaone kuti mushonga wakaiswa apa mushonga rudzi uyezve une kodzero yekuiswa pachikafu regai katinzwe kuti matesi achaitwa anenge akamira sei asi iwo mutemo unoti kudiniko hapana here munhu anenge achifanira kunge achiona kuti mombe dziri kufamba sei dziri kufura sei pane kuti dzisvike pamba pemunhu dzichidya kachikafu chinenge chiripo ichokwadi mukoma KB mutemo unoti kana munhu usana zvipfuwo unotarisa chipfuwo chako hachifani kupinda mune zvimwe asi zvagara zviripo kuti mutemo wenyika unotizvo ukaba unosungwa but ukaba hauitwi asi tingati isusu muridzi wepamba kana kuti mhuri yepamba pane zvayakaisere pachibage vachimirira kuti pane mombe dzichauya kuzodya dzobva dzafa iko zvinozvo hapana ati ari kuziva chikonzero zvakatumwa zvamirira kuti zvizounza maresults ndo pachabuda chokwadi kuti pano zvakaitwa here nokuti kana uri mushonga haubude mumba haubude muchitoro wega uchienda panze kana wazove panze ndo panenge pakutariswa kunzi iwe une mhosva yekusachengeta zvipfuwo zvako iwe une mhosva yekubuditsawo mushonga uchiisa pachena kuti pane zvinozvo angori mashoko ezvinhu zvakaonekwa hapasati pabuda chokwadi chiripo ndechekuti mombe 7 dzakafa padanga rimwe chete mombe 7 dzakafa ivo baba kana kuti mhuri yepamba pakadyiwa chibage nemombe vane zvipfuwo vane mombe dzavo here ipapo handina kumbobvunza nezvazvo kuti baba vepamba apa vane zvipfuwo here aiwa mashoko ndasenda mabvunza ndichatobabvunza sokure vapa muri kuita uyezve nhepenyuro inosvika kwese vakateerera vari kunzwa ndinovimba ndichingobva panhepenyuro vanenge vakutopindura kuti mubvunzo uyu wakamira sei tinoda kuziva kuti pamba apa pakafira mombe pane zvipfuwo here kuitira kuti tizive kuti ko kana chibage changa chiri panze ivo varidzi vepamba apa vangateya here ivo vachiziva kuti vane zvipfuwo nekuti zvavo zvaigona kuzodyawo chibage chacho ichokwadi mukoma KB pane chiri kupisa mukoma KB chakabva pamhangura padoma apa pane murume akabatwa nemapurisa kutaura kuno kwachiri kuita atori mutorongo akavharirwa mushure mokuonekwa akabata imbwa akaigadzika pamakumbo achitoda kuita semudzimai wemushumano ndiri yasimudza mubhadha tireve pakatsika
Pakazi Padiria Simudza Mpata iwe Pakatsika Simudza Mpata Pakatsika ra fofo kia reporting to the angel Hati Kwakatanga kuchiva kuti chibuti chinonaka Nikodimasi akatera mushirema Nikodimasi ndiani ku Levitikasi akatera zvakare pakuzotevera kubashire kwekutevera ndiani ku Simoni Peter akazopedzesera pakutenda Mother Mary Tsvagai pane network yakanaka mutsudzure chekumhangura icho. Chokwadi mukomekebaudho pandamira pakamira sei? Ipapo pakanaka tindimurani tibve. Pane nyaya mukoma KB isati yatongwa ine murume anogara mukati menzvimbo yekumhangura kunonzi Kudoma akaonekwa mhuri yeZimbabwe akagara pasi asina kusimira zvakanaka akaigadzika imbwa pamakumbo apa achitsoda zvakatozoonekwa kuti iye pachake ane kutamba kwaita nembwa iyi muridzi wembwa iyi ndokuenda kumapurisa kutaura kuno kwatiri kuita murume asati atongwa akavharirwa mushure mekuti muridzi wembwa akabvainda kumapurisa achiti ari kutamba nembwa yangu achita mukadzi kutaura kuno kwatiri kuita murume uyu akazotifonera mumwe mukadzi ari wemuprofita achimuti madzimai muri kupiko muri kukubira kuti muite muteuro chikonzero ndine mhosva yandibata handizivi zvanga zvandibata vadzimai varipo but pane zviri kuitika akabvunzwa zviri kuitika nezvaiko anongoti imbwa chiko chaitika anongoti imbwa akungoti imbwa apa hazi kupedzisa muri kuti murume akawanikwa akaisa imbwa pamakumbo akura sei? Murume atori nemhuri papa. Anga ari pai, anga akagara papi paanga akaisaka imbwa pamakumbo? Anga akagara kuri kuseri kwemba ende pakazoita vamwe vaipupura vachiti imbwa iyoyo vaigara vachiona pose paanosvika nayo anosvika pairi anototsodana nayo anga asvika achikana kuziva zvekusema kuti izvo imbwa inotsodana nemunhu aitotsodana nayo nguva dzese asi pakatozooneka akaigarisa pamakumbo achiratidza kuti iye pane zvaari kuita ende kune vamwe vakatoti sori izvenyu handizivi zvanga zvandibata. Okay, pamba panga pakagara murume uyu achitsoda imbwa pamba pani? Anga pake ndipo vanogara padhuze napadhuze vanosvikirira kumamisha ende imbwa iyi inotonzi ikamuona inomufarira kutodarika muridzi wayo. So imbwa yakatobva kwainogara ichitouya pamba pemurume uyu? Ichokwadi mukoma KB. Ichibva yabatwa ikasvika pamakumbo ichibva yatanga kutsodwa. Yakanga kutsoda maitiro ako ayamzuri. Muri kuti murume uyu anga asina kusimira zvakanaka, chii changa chakaitika? Kureva kuti kana tichipfeka mukoma KB chine mabhatani ine zipi ine bhandi izvozvo kana zvisina kubata izvozvo munhu haana kusimira. Right. Akazoonekwa nani akagarisa imbwa pamakumbo? Akaonekwa nemumwe munhu achibvaenda kunoudza muridzi wembwa ndiye akazosvika ipapo akati ndinipi yamuri kutenda kusvika ende kumapurisa. Iyo imbwa yanga yakaiswa pamakumbo imbwa hadzi here? Imbwa hadzi. Saka muridzi wembwa paakaita ma-investigations paakaenda kunoripota kumapurisa ari kuti murume uyu ari kushina nembwa yangu akaonei? Tiona murume murume anovanzera akagara nembwa vatoti sori handizivi changa chandibata kuti vanhu variko kuti mashoko ake ari kududzira kuti imbwa ari kuita kuti nai baba Isabel tinoona ka vanhu vanokisa imbwa dzavo pane dambudziko here ipapo? Zipi? Mati? Tinoti sori here kuzipi. Ndiri kudzoka kwamuri manje vari kuda kukubata izvozvi kuti vakupei nyaya munobatika panhare dzinoti kudiri.
icho kwadi muri Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganya dzisi nhamba dzinonhuhwira nhamba dzinoti isu 0771 845 025 0771 musabhipa 2 musafana private number 3 musatambira padziri asi mukafona chinosangana ipapo kana muyao chisvike ipapo tobva tasvika chikonzero tigoona zviri kuitika zviri kumhanya nenyika tigozvipembedza pamwe chete nekuzvitaura nyika yobatsira. Musaende kure, vaterere vari kubvunza kuti pane nyaya yamakambotaura kama highlights yokuti pane mwana akabuda kanonzi kachizviya kwakawanzika kanga kane ropa kachibva kakazodzokera mudumbu kana muchiri kuiyeuka. Icho kwadi ichocho inyaya yakaitika kumabvukuko ina mai vanobva kugokwe vane mwana sikana ane 32 years ari kurwara nenjere. Mwana akangotanga kuti ndochibudisa pane hanzvadzi yake pamwe chete namai vake achibva ita senge agara pasi. Mai vake vakati usabudisa pasina maminutes achibva abudisa chinhu chinenge hari chakabuda nekusikarudzi kwake chabuda ipapo. Mai vake vakati dzokera paakachisimudza akaisa padumbu chichibva chetisapia. Nyaya iyi ndeyekumabvuku nanhasi ndisakasvika pavabereki vanga vachingoti dai masvika muchibatsire chikonzero mwana achiri kuendera mberi. Vakazotsvaga mubatsiri amai vemwana vakadzi mune mushonga ini vakati wangu ndinawo but wangu hauna kushata saka handidi kuti utorwe. Ndiri kudzoka kwamuri manje rambai muri pane network. Nhasi baba Isabeuka vari kutsudzura vari pamukumbura border post pamadiamento ndoko vari kutibata vari masikati ya ntsiku yarero uno magonatani komai matore paconcession apo. Ninzwa kuti munachipata chemuti kanyemba na bozho muri seiko. Ndinonzi Rumbi Mushai Sekunda ndiri ku South Africa ndakachibata chemuti kuti kuri seko kumuzansi nasi didi chimwecho National FM ndisu tine chimuti ndisu tine chikunyana 14 minutes to 11 Tuesday 7 July 2026. Nyasha nyakuchena kwa ziko kikiki matangwe ese kuma DNA test please. Ndini ndadaro varume imbwa chokwadi kutsoda garushua nemawandiro akaita madzimai zvakaoma. Ndinonzi nyasha nyakuchena paziko ndiitereuka kuna mama vangu mai nyakuchena. Konai nyasha nyakuchena kwaziko ko wakutisa teseka musemu WhatsApp group nemurume uyo wekupi wekumangura wakukisa mbwaya kutatadzei zvakaoma chemwana wekushaya icho vakadzi hatina zera navo KB. Ndinonzi Pridini pa Waterfalls Retreat takachibata chimuti kuti regai tinzwe kuti vadiwo vaterere vanoti kudini kubudikidza neidzi dzabhozhongorwa napapa Isabel. KB mombe idzo 7 dzakafa zvinorwadza. Ko ipo pamba paive nemombe dzakafa hapanawo zvimwe zvipfuwo here? Ndinonzi Pasco Kajawa ndiri kunoko kuCentenary ndo zvandabvunza bhozhongora kuti ipo pamba apo hapanawo zvipfuwo here, nokuda kwekuti kana pane zvipfuwo sei varidzi vakazosiya kachibage chine mushonga uwo uri kufungidzirwa kuti ndiwo wakauraya mombe 7 idzi. Tichanzwa baba Isabel mushure mekufonera mhuri idzi dzakashayikirwa kana kuti dzakafirwa nezvipfuwo. Wamuka seiko kanyemba ndimutsoka amai vangu amai Nyambudzi nemurume wangu tichaona Mushua monditira happy birthday kumwana wangu Praise Mushua asvisa 8 years nhasi. Ndini mai Plaxedes ndiri kunoko kumazowe kuri seiko kumazowe 9 minutes to 11 ndopafika nthawe bali manje padoma icho pamangura chakanyanya kudanana nembwa chokwadi. Ndinonzi Kasina Wilson ndiri paBorodale. Avo vekuya kuzotora kachituna vanodherera woti kutorera kamunhu mukadzi nhasi wotora kachituna chemwana anoda kashamu icho chekumangura. ini zvangu ndinonzi Poka Njuti Daddy vaAngel mukuwasha wekomatirira ndiri kuBorodale kuri seiko nhasi 0713938538. uyo wembwa uyo kochi chakadaro chinenge ngozi igavakava here iguchure kwa gogo mupapura here nyasha nyakuchena asadaro mutsaiti mumashasha yose. Ndinonzi the radio inspector Shakman Matono. Zimbabwe aveno imbwa inodanana nembwa akadaro dewa murume uyo akazvibatira hanzi akazvibatira ka 2000 ama 2000 kake kembwa. Ndinonzi
Mr Intelligence Kelvin zvopa chingoma famu muguruve ita 4 kuti mashasha yes. Masese kuno since morning hakuna kuno kuguruve rega ikatudzeka veTransmedia kuti vagadzirise anditika vamwe vanhu vanonyadzisa mukoma Kanyemba kuita shaisano pachituna chine basa rei dai vakarohwa uyo wokutsoda imbwa ngasungwe uyo kushina ikoko ndinonzi general Kaonza ndiri kumusarabani takachibata chemoti kuti dzvi regai katipinde muchitoro neHex Solutions. Morning Kanyemba na Bozho murume wokutsoda imbwa ari kuzadzisa kutukwa kwatinoitwa kunzi varume muri imbwa saka imbwa inodanana nembwa. Ndimutsirauka Chausi Vintula baba Bridget nemhuri yese kwa Vintura nemudzimai wangu Edina na Melo ndini Emmanuel chakwatira ndiri kunoko kunotoni kuriseko kunotoni nhasi zvakaoma chokwadi chiko chaitika pamurume wokumhangura kudoma akawanikwa akagadzika imbwa pamakumbo trauzi risiri panzvimbo achitsvoda imbwa obva abatwa obva ati sorry amene zvanga zvandibata. Munoti kudini ko Zimbabwe 0713938538. Tabata tete vekuruwa kuSolomio muHarare vaya vakasangana nemukomana muna December 2025 kuruwa uko patanga tichicelebrate kuyaka kweNew Year vakachinjana manhamba vakazotanga kakutaura vakatanga kufambidzana mukomana achiti anobva kumarondera achiuya kakuruwa right kusvikira kavazonetsana vakazoregererana. Musikani mushure mukuona ka status yemukomana kusvikira mukomana kushedzera kuti handichakuoneka 1 on 1 kuti face to face pane zviri kuitika. Si musikana akataura kapane penyuro vazhinji vakamubata vachidaka kumubatsira asi mukomana akazoramba achifona even foni yakadzima. Rega ikatinzwe kuti zvakamira seko pari zvino. Mangwanani mamuka sei? Tamukedi mamuka sei? Takamboedza kukubataika nezuro foni yenyu yanga isingaite vateereri vanga vachidaka kunzwa kuti zvinhu zvamira sei pari zvino. Akapedza kufona musi weFriday, musi weSaturday akafona kuma12 ndibva ndadaira foni ndandapiwa munamato wanga ndapiwa nomwe mubatsiri waita nobva kwamurewa. Ayanipa munamato wekuti kana afona ndinopidigudza pino ranenda kararira nekukwidibira tumbler water glass ye isina chinhu. Ndichibva afona kudaro ndichibva ndaita seizvozvo achibva atanga kuseka ndamubvunza kuti uri kusekei zvikanzi uri kufunga kuti unondikwidibira motor glass here. Ndibva ndati handambotida kukwidibira motor glass zvikanzi kuedza kuita sei. Ndibva ndati hapana zvikanzi mira ndikuudze kuti inini handisi munhu akafa kana kuti musatanist kana kuti muroyi. Munhu anokwidibirwa motor glass munhu akafa kana kuti musatanist kana kuti muroyi. Ini handikwane motor glass imomo. Ndamubvunza kuti waziva sei kuti da kukwidibira motor glass. Zvikanzi motor glass inoshandiswa kutsipika vanhu kwete kuti inini handitsipikwe nekuti handakufa. Ndibva ndamuti alright iri bho achibva nditi waswera sei ndibva ndamudaswera bhozva ndamudza ndauda urara ndane hope but alright bho ndofonera mangwana ndati alright. Musi weFriday yatabva achibva afona futi yange iri weekend yelast week iyo weFriday last week iyi vaafona vandadaira achibva nditi uri sei ndikati ndiri right zvangu. Ndibva ndamubvunza kuti kuiwe unombogara kupi chaiko zvikanzi ndiri kumarondera. Ndati kumarondera kupi zvikanzi mutown. Ndikati unotozivikanwa nevanhu vakawanda here zvikanzi ndati vanokuziva uchinzani zvikanzi munya. Vanati alright ko kwaigava kwacho ikoko kune vanokuziva here zvikanzi hakuna vanhu vanondiziva nokuti handina kukurira ikoko kumusha kwedu but ndiri kune hama dzangu. Vandati alright zvikanzi ko zvambonyanya kudiko kuda kunyanya kubvunza ndati ada kungoziva havo kuti munhu wangu anonyanyazikanwa here munhu wangu anogara kupi zvikanzi alright. Ndibva ndamuti ko wakambokuendere kwaigava ikoko zvikanzi ndiwanza kuenda kana ndichienda hanzi pabhawa rekwakake kaka meno kaka here kubhawa rekoko hanzi ndokwandombowanza kuenda mausiku. Yani mausiku ndokwandowanza kuenda kubhawa kwakake kaka naunyatsonzwisisa kuti akati kake here kana kuti kake. Vanamuti alright zvikanzi ndaida kukudza kuti ndauda kuenda unoshandira kwaRusapi
Alright. Vandati paunomboita basa rei ndikanzi ndinongoita ma1-1 ekushedzwa ndizvidzoka. Vandati nderei rema1-1 racho zvikanzi ndichazokuudza airtime yangu yapera. Ndopakapedzisira kufona ipapo. Pane pamakati mimi makachinja inonzi chiline muchishandisa imwe service provider muchichinja kakune imwe kubva kune imwe network, asi iye akazofona pane line ramanga matenga ranga asingazive. Akafona pa net 1 rinowani randichishandisa. Noti kana kwadoka ndinobvisa ribhad mausiku ndobva ndaisa net 1 mufoni nyowani yandikatengerwa natete wangu izvezvi. Idhara iyi ndinoisiya ine bhadhi ndobva ndaibvisa line nebhatiri. Asi izvezvi anongoramba achifona paiyoyo net 1 nyowani racho rasingazivi ramusina kumupa racho. Randisina kumupa iroro. Makamboenda here kunoripota kumapurisa kuti pane munhu ari kunditevera, pane munhu asiri kudaka kurambwa? Ndisati. Madii kuenda kunoripota kumapurisa monzwa kuti mapurisa vanoti kudini? Ndichatoita sekudaro. Saka muri kuti ava nemazuva mangani asati afona kubva zvataura kuti akuenda kunoshandira kwaRusape? Dzinenge dzakusvika 4 days kubva musi weFriday. Kubva musi weFriday last week? Bozho akataura nezuro kuti pane paakafona achikudzaika kuti kunze kuri kutonhora musazokanganwa kakufuga zvakanaka munozobatwa neflu. Ndopakafona musi weFriday baba achindudza kuti ufuge flu yemazuva iri kurwadza, ikakubata unorwadziwa neflu iyoyo. Ndamubvunza kuti waongonayo here zvikanzi ndakamborwara nayo. Ivo ndati unorwarawo neflu zvikanzi handindiri munhuwo here. Imi madzibaba vakakupai muteuro wekuti mupindi mutsepiro panofona, wanga uri muteuro wechii? Wanga uri wekunzi ndikakudubura pilo randikararira riri handizi ndakukudibidza water glass ndinotaura nemuchimoyo iye asinganzwi kuti kana iri mweya yetsvina, mweya yezvipoko yevanhu vakafa kudhara ngausandipere. Ndozvandandichiita izvozvo kuti mweya uyeweyo kana ari chipoko esatanism unosara muwater glass imomo. Saka iye achibva zvoona? Iye achibva zviona bvatanga kuseka, akatondipa warning yekuti anzi ukaramba uchiita zvausiita izvozvo chenjera kukwadzisa vari kukuudza kuti uite izvozvo. Saka makavaudza here vabatsira vakuti ndakapiwa warning? Mubatsiri wacho handinozokwanisa kumubata because nhamba dzacho dziri kungonifonera dzakawanda ndikwanise kudzisevha. Mumwe anogona kundifonera achiti ndiri kwamurehwa ikoko, mumwe wondiudza ndiri kwamurehwa ikoko, handinozodzisevha. Ndakatomirira koo yawo kuti ndiudze ndo zvakataura munhu. Okay. Asi havana here kumbotaurawo kuti tiri kukunzwa uchitaura paNational FM pachirongwa chaBhozhongora? Haana kumbozvitaura. Anongofona usiku ihwo kuma 12 o'clock ikoko? Hanzi kumusha anomboenda asi pane bhawa ranoenda asi anoenda usiku? Hanzi ndokwaanogumira ikoko kubhawa rekwakaki. Ameno kaki here kana kuti kaka? Ameno ari kwaigawa ikoko anozivawo bhawa rekwakaki here kana kuti kaka? Pamaifambidzana musati manetsana airatidza kuti anonwa here doro? Okay. Angasingamboratidza kuti anonwa doro zvake. Kokuputa? Musi wenyu ye pataifara mafaro aingomwa madrinks chete, angasingamwe doro. Kokuputa fodya? Aiwa. Asi nhamba iri kukufonerai izvozvi ingori nhamba yake yekudhara? Itori nhamba yake yekudhara, ndakaisecha paEcocash. Kudhara paindisendera mari yaitobudisa kuti munyaradzi Kanyenzi ndiyandisendera mari handiti. Izvezvi ndakaisecha paEcocash haichabudise zita. Ikutoratidza kuti handina kurejistwa. Yeah, okay. It's all right. Rega tinzwe kuti wadiwo vateereri vanoti kudini, tinodzoka kwamuri zvekare. All right. Maita basa. Zimbabwe ndiyo ka-update iri kubva paSolomio paruwa. Right. Ameno kuti oita sei, pane vakasuggesta nezuro kuti dai waro musikana uyu aenda kakunoripota kumapurisa kuti mapurisa vazive mafambiro ari kuita nyaya iyi. Kana pane zvinenge zvaitika mapurisa kavanenge vachiziva. Iwo mapurisa zvakare kavanokwanisa kakutsvaga anditi kuita ma-investigations kuona kuti munhu uyu ari kupi, nokuti imhosva kuramba uchistroka kana uchitevera munhu
anenge asakude 25 minutes past 11 timbopinda muchitoro. Kumbuka kuti makomedwa nako kanyumbo kamwe kano happy birthday Salomon Reminguo. Ndakapfapfadzira vese vane mabirthday nhasi kusanganisira kase Esraudo Ezara Kaunda Andrisi Viega kuMozambique akachibata chimuti kuti Dzidauti Chiruweni aka Baba Keizi pamutora shanga pariseiko tafadzwa chamhuma pa waterfalls. Chimuti chakabatwa mani iwe kuti 24 minutes to 12 ndipo pafika nthawi pari manje nyaya yemusikana wekuruwa kuSolomio uyo kana yakunzi chenjera kukuwadzisa kavari kukubatsira yashata manje. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Right, muri kupiko naye Shekman Matono Kanyemba mukomana uyo ashata manje akupa warning kuwabatsira. Ndaona vasina kusimba vasangana nemoto apo dai sisi vaenda kupolisi dhani polisi yotreka foni yomukomana uyo kusvika vasvika panogara mutsatimu mashasha yese kusanganisira Calvin Joao Shekman Matono tinashe Gotora Regai Samuel Gwaya na Victor Katiyo nditi chaona Shumba Makwerere ndiri kuno kukoblawa ku Country Park kuri seko ku Country Park ikoko yapashata chokwadi. Musikana uyo ngaende kwa Gogo Chihoro next time achazokudza kakuti next time achazokudza kuti wawane mimba yangu enda unonyoresa miracle pregnancy. Okay, ndi Mr. Intelligence Calvin Joao pachingoma famu kuguruwe. Mungabatsire seko musikana nezuro takaedza kumubata foni yake yanga isingaite yaitoramba tichikopedza ka shift foni yanga yakuita izvozvi mamunzwa ataura akupaika update ndio mamiriro akaita nyaya. KB musikana uyo ngagare asina foni tomboona kuti zvinoita sei. Ndinonzi Ronald Mutsokoti 0713-938-538 0713-938-538. Musikana uyo ngasadaire makozi euyo nyaya ngaiswe kupolisi. Ndinonzi baba tapiwa ndiri ku Stonebridge kudemo orega kudaira makozi ese anopinda usiku here. Regaiti munzwe kuti zvinokwanisika here kuti asadaire makozi. Tiri kudzoka tichipinda kamuchitoro nevasawira vedu ka Goho Fertilizer Kanyemba. Musikana wekuruwa kuSolomio ngambotora foni yake onosiya kwa Tete Vale kwemazuva mashoma. Right, tomboonaka kuti zvinombofamba sei. Ndinonzi Nelton Mutatiwa pabudiriro 5A kuti kudaro ombotora foni onosiyaka kwa Tete Vale toonaka kuti anofona here mukomana uyu. Nyaya handiti pekutanga vakati ukanditsvaga haundione saka pari kudaka mubatsiri akakwana chaiko musikana wepaSolomio Mamu Lee tiri kwa Mutare vakachibata chimuti vari kwa Mutare Mamu Lee mainzwa ka update kubva paSolomio kumusikana uya akati iyeka akasangana kane mukomana musi wa 31 December kuruwa pane imwe nzvimbo yokufarira vachibva vachinjana kamachi manhambers vakatanga kucommunicate kusvikira kavatanga kutaura zverudo. Vachitaura zverudo kudaro musikana akazoona mukomana aisaka pa status face yomwe musikana achibva abvunza kuti ko ndiani uyu. Vakatadza kuwirirana kwenguva shoma vakazodzokerana asi mukunetsana imomo mukomana akabva ati iyeka hauchandiona face to face. Anditika vakatanga kuwirirana musikana achikumbira kamukomana kuti uya kakunoko kuruwa nembokuona. Mukomana hana kumboyo kusvikira musikana abwekana zvikanzi handichakude. Kubva ipapo mukomana ari kushedzera kuti aiwaka hazvite kuti undisiye zvinoda 5 years kuti undisiye kana kuti ndicharamba ndichikufonera pafoni even wakadzima foni yemusikana inotobaka 5 minutes to 12 o'clock yobva yaita sei yobva yapinda kafoni obva abvunzwa ka waswera sei komo wangu ndati ningodzwa kuti uri sei. Musikana ari kutsvaga ka vabatsiri vakasiyana asi zvese zvanodzwa kane mubatsiri mukomana anobva afona kuti uri kufunga kuti ndiri musatanisi kana kuti ndiri chipoko ndiri kutiona zvauri kuita zvese ndingwarira kukuwadzisa vabatsiri vari kukubatsira. Izvozvi mukomana akangofona achiti ndakubva kumarondera ndakuenda kwaRusape kunoshandira ikoko ava ne2 days asati afona. Saka tabvunza musikana kuti zoitwa sei zvikanzi ndiri kuda rubatsiro Zimbabwe. Tamuti enda unoripota kumapurisa. Akambochinja service provider network kubva kune imwe network achienda kune imwe network yasingazive mukomana asi foni yakapinda zvakare.
ndiripo pachimuti mukoma kanyemba ndinonzi Patson Nyangoni ndiri pa Southampton pariseko pa Southampton variseko Tete Chicks ipapo pamwe chete kana Gogo Kanyama vanenge vakachibata chimuti kuti dzi motivational quote of the day mafarera videra chikungu tiri kumapasuwa kana Coach Brian Ngosi. Coach Brian Ngosi ari kuti kukhala na vuto dzilibe basa maningi, vuto limbwera pakuti unilikonzesa katani ndawa ukataza kulikonzesa na kukulumbiza ndipo pambwera azinji. Kukhala na vuto dzilibe basa maningi, vuto limbwera pakuti unilikonzesa tani ndawa kutaza kulikonzesa na kankulumbiza ndipo pambwera azinji. Having a problem is not a problem. The problem is how you manage the problem. That can be a problem and stand out as the pitfall for many. Having a problem is not a problem. The problem is how you manage the problem. That can be a problem and stand out as the pitfall for many. Kuvene dambudziko harisi dambudziko. Dambudziko ndere kuti unogadzisa sei dambudziko raunenge wakatarisana naro. Ipapo ndipo pane nyaya sezvo kutadza kuzviita ndipo panodonera vakawanda. Kuvene dambudziko harisi dambudziko. Dambudziko ndere kuti unogadzisa sei dambudziko raunenge wakatarisana naro. Ipapo ndipo pane nyaya sezvo ukatadza kuzviita ndipo panodonera vakawanda. Ndiyo ka motivational quote of the day. Unosangana kane zvinhu zvakawanda kamukurarama asi chinozoitika ndechekuti problem iyoyo ukatadza kakuisova nekukasika, ukatadza kutsvaga nzira yokuti unoisova sei, ndio panenge pane dambudziko ipapo. So ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Coach Brian Ngosi. Nyaya ndiri kutaura muri yese dzakarorwa mukadzi ane vana vanokwana kuita vaviri mwana wainaye kozvinozi mwana wechi number 3 ari wechi number 3 kudaro muri yeZimbabwe ukona kuita 9 pa 9 months but aita kapinda muchipatara airwadziwa munhu achigera achirwadziwa zvaidemba nevakawanda kuti munhu ari kurwadziwa but munhu anga asingapone vachitedza kuziva kuti chii chiri kuitika vachibva vasvika panguva yekuti ngaabayiwe mainjection handizivi madzimai vanotaura vachiti iwo pane rimwe injection rekuti kana uchinge wanonoka kupona unobayiwa chikonzero madhesi ako nenguva yako zvinenge zvikuenda kumberi kumanikedzerwa kuti upone mwana. Saka iwo kuchipatara ngakuzwa kuti patasvika apa tinenge tauta kuti operation nekuti madhesi akadarikidza akasvika panguva iyi tikabaya mainjection aya chasara bazi kuoperata munhu. Asvika kudaro akanoudzwa nemunhu kuti kwamuri kufamba kwese kusanganisira vabereki vemukadzi uyu vakataura kuti kwete mwana uyu asaoperetwe nokuti pane mhepo iri kufamba nekutenderera zvatiri kuona pa mwana uyu akaoperetwa hatina kuzoona chinhu chakanaka chinobuda apa amai zvese nemwana wangu mwana arimo mwana mupenyu mwana akasvika asi kubuda kwemwana ndo dambudziko ndo kubva murume ati nevabereki vake zviri kwamuri zvataurwa mazvinzwa zvatinoziva ioperation asi pane zvamuri kunzotoita sei murume achibati maudziro andiri kuitwa tsanangudzo dzese ndiri kuona dzakanaka dziri kuenderana saka regai munikumbira mukadzi ndokunokumbira mukadzi ndokumutora mukati menzvimbo hospital akumbira mukadzi mukoma KB munhu wakatoenda naye mukati menzvimbo yemuchipatara vakaenda kunzura mukadzi uyu ndobva wasvika naye kumba ndokubva aenda naye kumba kwake ndobva ati ndanamatira mukadzi ndiri kukumbira murandarume enda unoshevedza mai vako mai vako inyakubereka vauye pano. Rega tizonzwa kuti murandarume akazoenda ere kunoshedza amai nyakubereka mushure memashoko anotevera timbotengesa. Akaodzaka murandarume kuti enda unoshedza amai nyakubereka murandarume achibva kudini haana kutomira mukoma KB akatobva tomhanya ipapo ndokubva afondera mai vake zvikanzi mwanangu gumbo rangu asi akuzi kure ndingangoti kubva mune rimwe village muchienda mune rimwe village zvikanzi mwanangu ndiri kunzwa gumbo zvikanzi mamareke titume chikochikari chichibva chatuma chibva chaenda tora maya vaenda amai vachibva vasvika zvikanzi namubatsiri mama ndinda kuda naye mwana wenyu zvikutemuro zvikanzi chokwadi hona muroora wangu kubva nguva yakati asi vana vese ava haana kumboita dambudziko iri yekutanga akasungirwa akanoponera kumba kwavo zvakanaka izvozvi vamwe vana vavira akaponera papi akaponera pano saka tisozo chaitika chii kana mauya munhu wamwari kana kuti mauya imimi mubatsiri wandiri kutora mubatsiri wechivanhu wandibetsera wechirungu wekucheche aiwa mubatsiri vachibotanga kubatsirwa paya vagara zvikanzi mama ndiri kukumbira kuti ndichipedza kupa mwana uyu muroora wenyu mvura endai munogara padhuze naye right
mukadzi munoziva kuti kana akazvitakura kurwadziwa akabata pasi negotsi akabata pasi pasaidhi dzimwe dzenguva, asi mwana uyu paanga akagara pasi mukoma kebi aisheka, hapana paakakwanisa kubatirira vamwene vake vari padhuze. Aikabata pasi wobata makumbo wobata gotsi, anga asingagoni aitotepa kuda kunobatirira mai, but akasvika kuda kunobata ruoko aita senge rabviswa chinobata pasi. Amai vachingoti Mwari ndibatsirei, muroora wangu aite sei apone. Ndobva zvikanzi zvandapiwa ndezvekuti kana magara apa ndanga ndichiona sekuti muroora achaita sei achapona. Chisumukai mama, tsikai pasi, ivhu renyu ramatsikerero ngariiswe mukapu, ipai muroora amwe. Muroora achibva amwa, muroora anoita sei haana kupona. Vanhu vakaswera mukoma kebi vakagara, kuchibva kwazonzi ndiri kukumbira mama, ndiani munhu wamunoti imimi ari padhuze nemi akareruka kukuonai, ungave musana kana kuti guvhu kana kuti makasumudza hembe wekuti izvo kana pane chakurumai munomuti huya undikwenye, akasununguka kwamuri. Zvikanzi muzukuru kana kuti murume wangu, zvikanzi pane muzukuru ari padhuze, nyaya yacho ndeyekumhanya kuti munhu aporeswe. Zvikanzi muzukuru, zvikanzi right, munhu aitaura izvi ane zvaangaona kare, zvese zvokusatsoka kuti sei zvikazvika zviri zvokuti aitenderera. Zvikanzi ndiri kukumbira mama, mune tambo yamakasunga iri muchiuno, musati mavhura tambo munayo here? Zvikanzi zvikanzi ndiyei? Zvikanzi ndine tambo, ndine chuma, ndisati ndadavira mukadarika kana pane madzimai akati wandei, hamutoshayiwa vakadzi vane tambo kana kuti chuma, kusimbisa muviri wedu sevanhukadzi. Hatifaniri kungogara takaita sei takadaro. Kwandakakurira ndakaudzwa saizvozvo, ende hunhu kana tsika yandakagara ndiinayo, asi kuti nditi inorevei handingazivi. Ndogona kutobvunza wakuru vari mberi kwangu. Zvikanzi allright, ndiri kukumbira kuti imimi izvezvi. Asi tapedza kudaro, zvikanzi takurai murwerewe, pindai mumba. Pane vanhu vanogona kuponesera vafanana naNyamukuta uri padhuze. Zvikanzi hongu. Zvikanzi pindai mumba, Nyamukuta ndehopi? Zvikanzi ndeoyo. Zvikanzi allright, ndiri kukumbira mapinda imomo. Amai musabva padhuze nemuroora wenyu, garai padhuze nemuroora. Zvikanzi right. So muroora anga kuzovabata manje, but akavabata anga achivashunya zvokuti dzimwe nyama dzanga dzatotsvuka, achivashunya. Ndopora sei ndoita seiko mama? Ndopa vakanzi mama, ndiri kukumbirawo pane ane rezere tenga reza nyowani. Zvikanzi right, ndiri kukumbira kuti muzukuru uyu tambo yandina kuti hamuchazoishandisi muchaishandisa, chuma chandina kuti hamuchazochishandisi muchaishandisa. Ndiri kukumbira kuti mutendere muzukuru wenyu kuti achidambure. Muzukuru mukoma KB ndobva apinda. Zvikanzi kana zvichiraramisa muroora wangu ngaadambure. Ndobva changonzi chichingopedza kunzi mukoma KB Nyamukuta akazobatsiridza kuti mwana anofukidzwa sei, uyezve padonhera pakanaka here, mwana angatouya atobuda. Tambo ichikodamburwa chete, mwana angatouya. Zvadaro mukoma KB vakabva vanzi batai tambo yenyu maoko, musaipa mumwe munhu. Ndoda kuti ndigozokuudzai kuti muchaidzorera sei kana muchiipfeka, asi handizi musaisunga kana sende kuudzai kuti isungei idzorerei. So ambuya amwene vakaramba vari mumba kusvikira vazobuda. Vanhu vakutobuda mumba, Nyamukuta azopfekedza mwana, akuudza vanhu vari panze kuti titei makorokoto. Mwana achema, mbandofunga mazvinzwa vanhu. Mwana achibva chema. Right. Mwana komana anova ndiye muridzi wemukadzi navatezvara murume waamwene vari kuda kuziva kuti pauye mubatsiri zvii zvaitika kuzosvika muroora apone. Vanga vasipo, vari panzika mumba umu amuite sei amupinde vanhu vese naNyamukuta. Zvikanzi ndo zvaitika. Asi regai ndikuudzei, zvazoita kuti mwana abude uyu, mwana aponewe, inyaya yekuti tazotambura dambo iyi. But ndiri kubvunza kwamuri, baba muridzi wemukadzi murume watezvara newemurume, tambo iyi ndiyo yanga ichikonzeresa kuti muroora asapone, ine ndiyo yanga ikamusunga. Asi handina kuti iraswe, ndapa amai ava tambo dzavo. Ndimi muchabvuma kuti vaisunge zvakare kana kuti vaisaisunge. Asi ndiri kusiya mashoko ekuti nokuda kwetambo iyi ndiyo yanga ichikonzera kuti muroora asapone. Ndapedza. Regai tizonzwa kuti nyaya yacho yakazofamba sei. Chegutu Harare.
akabatsirwa handitika anga ari mwana akabatsirwa Muroora mwanasikana akabatsirwa zvakanaka kungobuda mushure mekunge vamwene vadamburwa tambo yanga iri muchiuno mubatsiri akati tambo iyi yaikonesei pakuti Muroora abatsirwe. Izvozvo haana kuzvitaura izvozvo. Mashoko akataura achiudza veukama akati veukama basa inini ndapedza ende basa ndaita sei ndaita, asi nyaya iri panapa ndiye kuti ndanga ndichikumbirawo kuti tambo izhi yanga iri muwest izhi ndiyo yanga ichikonesa mwana kuti sei kuti abode kesa vanayo andikwanisi kuti vasapfeka yavo, saka inini ndaisiya iri mumaoko mangu. Iwe mukadzi nasekuru wemunhu wamuna ndimosara mchi namai kuti muchavati vaipfekere kana kuti vasaipfeke, asi mashoko andasiya inini ndiye kuti ndiyo yanga ichikonesa mwana kuita sei. Handizivi kuti ndakataura zvinodarika ipapo ndinogona kutsvaga muromo here kana kutaura zvisingaite, asi ndati kana mimi mukaudzwa kuti chikafu ichi vana vese vari kuti vakachidya ndokusaka vachirwara, asi chikafu chibvise mupoto muchiise apa, imini zvamaziva kuti chikafu ichi hachiite, ndimi muchaziva kuti munorasa here munochipisa here kucherera pasi kana kuchidzokoreza kuchipa vana ndobvapedza. Achishashi pakabetserwa Muroora vanga vari panze vabereki baba namai vemwanasikana uyu, pane here mashoko avakataura? Havana mashoko avakataura. Vakawirirana nezvakaitika zvese zvokushedzwa kwemubatsiri uye kutaurwa kwenyaya yetambo. Zvese kushedzwa kwemubatsiri ende zvise zvainzi torai tsoka vaibvuma, ende vamwene havana chinhu chakaramba. Vaiti vakanzi itai zvakati vaibvuma, itai zvakati vaibvunza, uye zvekushedza kwavaita pavakaita senge vanoda kuramba ndepekuti no handizi kukwanisa kufamba ikoko kusvikira vatumirwa chikochikari ngoro ikanovatakura. Ndo poga pakaita sekunonzi maybe vatipikisei but murume anoti aizvinzwisa kuti mama vake dzimwe dzenguva chimwe chikonzero chemakumbo vanacho, asi dambudziko ripo nderekuti iko zvino zvitamira wanzi kuti tambo iyo vanayo, asi tambo havana kuidzorera muwest. Vakatogara pasi zvokunzi izvo tambo iyi ndiyo yanga ichikonesa. Ivowo zvakare vamwene vane mwanasikana mwana wehanzvadzi yavo wavakatoshedza pasati vati munyimwini naye kuri kunzi Muroora kusapona itambo iyi yandinayo iyi, neniwo tambo iyi ndakaisunga kudhara, zviya zvokunzi izvo zvinokonzera zvakare zvakati muvakadzi sevakadzi vakuru. Saka izvezvi handizivi kuti ndoidzorera ndoirega kana kuti ndifonere kana kuti ndikwire ndiendewo kune vakuru vakanditi ndiite sei ndisungire tambo iyi. Hasi mwana wokutanga weMuroora, asi mwana kuti mwana wechi3 asi 2 vese ava akabetserwa mune zvakanaka. 1 mwana akanoponerwa kumba kwavo asungirwa mwana wokutanga, wechi2 akaponera kuno kumusha kuna vamwene. Hey! Musakanganuka kuti mitambo yeCastle Lager Premier Soccer League iri kuenderera mberi. Match day number 22 Friday 10 July Scotland FC versus Tel1 Korofaro. Saturday 11 July 2026 Simba Bora ichabvina kana Bulawayo Chiefs kuwadzanai. Chicken Inn versus Manika Diamonds kuLuveve. ZP Sikariba versus FC Hunters kuNyamunga. FC Platinum versus Highlanders kuMandava. Hey! Cape United versus Ngesi Platinum Stars Korofaro. Inobuda here kepe apa. Ameno mushure mekudrowa ka 3-3 ne Hard Rock ku Chawanda musi weSunday. Then Sunday 12 July 2026 Moss FC versus Dynamos Kungoni. Herenchos College versus Hard Rock Korofaro. Agama versus Triangle United kuwadzanai. Ndiwo kama fixtures ya match day number 22 Castle Lager Premier Soccer League. Inzwa ikamekanyaka diki kanangoti ndingozisa vanhu muZimbabwe mawande makambani mukoma KB ari kuvhura achipinza vanhu basa, apinza vanhu basa anongomuka akavharwa. Akavharwa kudaroka vanhu vari kudyirwa bhonzo, vanonyatsoudzwa kuti tine malawyers and for sure malawyers ariko mara vaiwani kambani yavharwa. Chii chiri kuitika? Kune vanhu vari kuvhura makambani wopinza vanhu mabasa kana kuti mamwe makambani akagara ariko kudhara kana akuvharwa mukoma KB vese vakanga vachishanda ipapo vasara vaine chinhu makambani ari kungovharwa vanhu vakarowa pasi zi ukada kusimudza musoro ukada kubvunza malawyers ari kumira ende for sure ari kumira nekuti vanhu vanechavari kuwana iwe kuti uwane lawyer. Baba Isabel kana muchitaura kuti muZimbabwe muri kutaura nezvemakambani anosvika panhamba ipi? Kutaura kuri kwandevende ane 6 makambani 6 izvo zvitikati vakashandira makambani vari panhefenyuro vapose apa izvo mukoma KB munonzwa tsitsi
Alright, makambani aya vanga vachita business rei. Mane mabusiness akasiyana. Kusanganisira vanogadzira zvigadzirwa. Zvimwe zvokudya. Mamwe maindustry chomahombe kutoti anoshandisa motokari dzakakura pane zvanenge vachiita. Baba Isabel, pandakapinda basa inini kana kuti uchipinda basa unofanirwa kakusaina inonzi contract. Icho kwadi mukoma kedi. Basa rako rawapinda iri ndiri mu grade 9 ini ndinenge ndichitambira mari yakati. Vanhu ivavo pawakapinzwa basa pane here zvinyorwa zvakanyorwa kuratidza kuti wapa basa. Vatori nezvinyorwa ende vakatoenda kumwe kunoratidza kuti ndo kunoendwa asi vane madhesi ari kuramba chimwenda kumberi hapana chiri kushanda. Saka vari kuti kudini vashandi? Kwanza tichaziti toita sei? Mungatisirawo kupi kwatingabatsirwa nokuti tikaenda kwacho kunofanira kuti kuendwe hapana chiri kushanda. Tikade totoudzwa kuti mari yachona iyoyo ndosaka tine malawyers. Chandinoziva sekuti ZBC National FM. National FM inefenyuro iri pasi pe-ZBC. ZBC inoita nezvebroadcasting anditi tine union yedu iripo yokuti kana inini ndichigunun'una semushandi kuti sevashandi tinofanira kuenda kuunion ikoko. Vakaenda here kuunion iyoyo inomirira vashandi vanoita sei vanotefenyura. Vakaenda mukoma KB. Vakaenda kana vaenda ikoko vari kuudzwa madhesi ekunzi uyamisi wakati ende kubva ikoko vamwe vachoenda about 3 times avasangana nevanhu vacho vanenge vachikonzi dzoka yamisi wachai asi vamwe vacho dzimwe dzenguva vachinofira pamagedhi ezuva ravakaudzwa vanotosangana nevamwe vakuru vemakambani acho vachibuda imomo zvavharwa. Right, muri yeZimbabwe muri kunzwa ichi changonzi Zimbabwe pane makambani ari kuvhara avhara kudaro vashandi vanenge vachida katunhu twakashandira asi varoshedzera kuti haikona palibe chamuri kuona mukafuna kusimusa nsoro. Right, ndosaka tira maloya vanenge vachita sei vachimhanya kuitira kuti vasawane mari dzavo kana kuti muhoro wavo. Right, chimbotibatai vangaite seiko vashandi vakashanda avo kana kambani ikavhara. Right, asi kuti vawaneka muhoro wavo vekambani ivo vari kushedzera kuti hapana ndosaka tine maroya endei kwamuri daka kuenda asi hapana chinobuda. Hanzi chekiti icho chakanyanya ndinonzi Dr. Frank Judge. Wow, Dr. Frank Judge muri kupiko? Makachibata chimoti muri kupi? Chirongwa chinobhozhongora segment machunzirwa nevasaura vedu pamitambo yakatambwa nezuro. Yes, ye 2026 FIFA World Cup 2026 tiri kuona kuti chikwata chePortugal chakarohwa neSpain 1-0, then United States of America ikarohwa kane Belgium 4-1. tiri kuona kuti host nations ese abuda Canada, Mexico pabodzi kana United States of America. Nasi kune Argentina versus Egypt nenguva dza 6 o'clock manheru, then Switzerland versus Colombia nenguva dza 10 o'clock. musakangane kuti mafixtures quarter final musi weThursday 9 July France versus Morocco nenguva dza 10 o'clock, that's Thursday 9 July. Friday 10 July Spain versus Belgium nenguva dza 9 o'clock. Saturday 11 July Norway versus England nenguva dza 11 o'clock. Sunday 12 July ndo pachatamba ka winner between Argentina versus Egypt, then Switzerland versus Colombia. Ndo kamamiriro akaita kama fixtures quarter finals ye 2026 World Cup. Ndo mamiriro azvakaita 10 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje mukoma KP paka Harare. Chamuharare chiri kuti kudini mukoma KP murume akaroora ndobvaita mukadzi aita mukadzi kudaro ndokubvaita zvake vana vanokona kuita ivo vaviri vaita vavana vaviri. No, murume akaroora mukadzi uipa akamuroora akambenge akaroorwa nemumwe murume vachibva vaita vana vaviri. Vaita vana vaviri kudaro iko zvinonzi vachibva aroora mukadzi uyu aroora mukadzi uyu kudaro ane mwana 1 naye. Right, akaudza murume wake ndine vana vangu ava murume uyu vana anotovaziva anogara navo, but mukadzi uyu anotaura mashoko ekuti murume wangu anondifonera ende chokwadi vanofona vachitaura vese vakanetsana mumba. Murume akasiyana ex uya anotofonera murume wedzimwe dzenguva kuti wai uchinetsana nemukadzi uyu zvinodisturba vana vangu izvi. Mukadzi anombotaura dzimwe dzenguva kuti izvo anokwanisa kubuda obva aenda achidzoka akabata zvimwe zvinhu achiti ndanga ndabuda kundishaya kwawaita pano kana kuti pawanzwa chini ndiri kutauni ndanga ndadaniwa nebaba vana vangu vati ndizotora hembe dzacho idzi achibvabuditsa hembe ndanga ndada kunitora hembe dzevana vangu ndanga ndasina ex. Kana akuenda hatauri
kana vanetsana mumba kuti mumba munonetsana vanhu anofonerwa izvo zvimukoma KB akafonerwa nemwe munhu aizviti ndinoitwa constable nenge ndiri pakamba yakati ndiri kukumbira kusangana newe mudhorobha nenyaya yekuti munoshungurudza mukadzi namba dzangu madziona kupe ndadzopiwa nanhenge ari kutaurwa ndi X baba vevana mukadzi wake so mubvunzo rutaurwa nemurume uyo ari kuti mumba handirambi tinombonetsana chero imimi kwamuri chero iwe kwavari chero pavagere vanhu avo vanhu vanombonetsana Zimbabwe kana ndaroora mukadzi akamboroorwa nemurume wake mukadzi wangu anotamba nemurume X wake kubva papi kusvika papi kutaura kubva papi kusvika papi wangu ini mutemo murume akaroora mukadzi uyu unosvika papi right mudzimai waakaroora uyu Yes, ane vana vangani naX ane 2 ane 2 vana ava vari kugara nemudzimai wake na stepfather nastepfather ichokwadi iye paakaziva kuti mudzimai ane vana vake 2 vakawirirana kuti kudini nemudzimai pakuzoenda kunotora zvinhu kuna X husband right mashoko ake iye anoti ndaroora mukadzi uyu akandiudza kuti shamari hongu wandida but ndine vana vangu akataura shoko rekutaura iye kwanzi kana uchinge wafunga kuzunza sanzu danda unodhonza netsotso dzaro kureva kuti akabvuma kuti vana vako ndichivachengeta pane dambudziko rake ndepekuti baba vevana vari kutengeta vana vavo kunyangwe mukadzi akaroorwa nemumwe murume asi ari kuti nzira iri kushandiswa nemurume uyu pakuchengeta vana vake vandakaroora mukadzi ane vana vake ndeyekuti kana vafunga kunoonana kugamuchidzana chinhu uyu mukadzi wangu ndinofanira kufonerwa inini kana kuti mukadzi uyu dzimwe dzenguva haatokwanisi kana kutaura nemurume uyu kana akataura naye anogona kundiudza kuti baba kana kuti dedi murume baba vevana vangu kwete kuti murume wangu hachisiri murume wake baba vevana vangu vati ivo vane zvinhu zvavaroda pa vana ini ndinotaura kuti tinoenda sei tichaperekedzana here kana kuti enda asi zvose zviri kuitwa ngazvinge chizikanwa neni nokuti ndine muridzi womukadzi ari kuti mukadzi uyu haudzi murume uyu kuti murume wangu murume wandakaita naye vana afona kuti arida kundigamuchidza chinhu anozotaura achitobva kunopiwa zvinhu haazivi kuti vanga vari kupi vanga vari pai pavagamuchidzana chinhu anongoona achidzoka achiti izvi vakanetsana ari kutofonerwa pafoni namba yake naX kuti sai uchisungurudza mukadzi uyu aonere kuti ane vana vangu uri kundidisturba vana vangu ndigona kushungurudzika iye current husband yes ane vana vangani nomudzimai uyu ane 1 achitori pazamu panoenda kunosangana naX haudze murume anozotaura adzoka kuti hembe idzi kwaona dzakupfeka vana idzi ndadzipiwa naX baba vanhengi zvaitika kangani zvinhu izvi izvozvo kwanzi more than 4 times asi anongozoona akudzoka saka murume ndiaunza nyaya ende chazomusimise kuzvinhu chekuti izvezvi akufonerwa akuti chikombaka nokuti hachisiriye muridzi womukadzi ndiX chikomba chakutomufonera kuti usashungurudza munhu uyezve atofonerwa nemumwe munhu ari kumunzi ngatisangana pakati mutauni ari kuti kana ari mupurisa aripoterwa nyaya anoripoterwa naX womudzimai wangu here kana ripoterwa nemudzimai wangu uyezve iye mupurisa wachona waya achididana mutauni kuti uya pakati uri kushungurudza mukadzi iko kune makamba nechemuharare daidzai tinashe Mugabe kuzotarisa uyo mwana ari pazamu kuti ndewe current husband here kana kuti ndewa X nokuti ipapo hapana kujeka hanzi daidzai tinashe Mugabe kuti azoita DNA test titarise kuti mwana ari pazamu pamudzimai uyu ndiwa baba avo vari kugara nawo here kana kuti ndiwo baba vevana vekudhara amen baba Isabel munoti kudini ichokwadi mukoma KB hapana kujeka hapana chiedza 0713938538 rekezantimve kuti pantedu parayani halo pa National FM 0713938538 tinzwe kuti ndiani ari paronhare kuitira kuti kwaniseka kuti batsira pane dzatsudzurwa napapa Isabel yes paita munango halo pa National FM Mkoma KB murize. Zviri kufamba ere mukoma? Mushe ndi baba Simba Addington Mpwani. Parise iko pakuwadzana. Pakuwadzana makeke mkoma KB. Moda kuti batsira pane chipi?
ndida kubata icho chemurume kutsolana nemudhogalo shuwa mukoma KB kana zvikanzi varume imbwa zvinozopera here manje kunzi tiri imbwa nemadzimai ani muzvona zvakaitwa nemurume kuti tikada kuti tidzike nenyaya yacho ka murume uyu aida kutobata chibharo imbwa kuti kudaro ndizvo handizvi kunzi dzimwe hembe dzasina kusimilika zvakanaka dzanga dzisiri panzvimbo hembe ani kuzona saka dzinedzire panzvimbo kana une imbwa chikadzi yes andadati mukuzona kuti zvikuitwa kuti murume uyu ndozvaida kutoita hapana kuti kutamba nembwa kwaita plus yanga isiri yake kai handisi apa mwaifungidziro kamunhu unogona kungodiwa kanembwa ka pane vanofarirwa nembwa yanga iri yani yepa next door ani muzvona saka murume uyu aida kutorepa kutobata chibharo ino ndochokwadi hatiri kusotendererana natasemu kuma KB ivi zvitori pachena izvi okay zviri pachena aida kubata imbwa chibharo asi ndikuri vakurudzira kuti kana murume uyu ariko ngaabatwa pinde mukati hanzi ari kumapurisa asati atongwa aiwa ngaatotongwa atombogaramo nokuti akabuda achanga kutozibata wese dzimbwa idzozi manje bozi anenge akubata ari ega musingazvona saka ndikumbira kuti polisi ngaite basa rayo imubate imupinze mukati isamubudise mukati handiti regai tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei ingonimutsirai vateereri vese vakateerera chimo tine timu mashasha ese muti aromukamuka sei naNefias Chimbowa naAlec Gweja tinotenda muve nezuva rinotapira mungotira happy birthday kuna Say Raudo allright mukoma wedu sharp wezvaadezanzika vantu varipa zvimwe zvaito zvotikepika munhu anotodanana nembwa munhu apo ane mhuri zvimwe zvacho ndezvekubata-bata kana musingazive nyaya dzekufamba-famba una kuzvimagodobori zvemadhadha vanongokupa zvimishonga izvi unogona kunzi ita zvakati zvinhu zvako zvinobuda zvotoendwa utonzi shina nembwa ko vese vanozobata kana tiwana tiduku veve kana matuedzi hamuzoneti zvakadhakwa sezvi ya zvakaoma koita yemabheti yo baba yemabheti idhiri rakatetwa ka zvinosungisa vanhu kaziyazvi zvinopinza vanhu muchitorongo kaizvo kuti inini Chimbowa ndakuwanikwa ndine uku neuku zvinobuda izvi hazviiti hazviiteka hazvibudi saka ndatozvekuandatoa kuma indawana vachidara kuma but baba Chimbowa 23 years muchichengeta mwana muchiti aiwa ifirstborn yangu Mwari vatonga mwana ashaya kouya mhuri ichiti uyu mwana wedu and mudzimai obva toti chokwadi ndiwo varidzi vemwana hativape vari kupi mai Chimbowa varipo ngavauye parunhare KB mai Chimbowa makore ese echichengeta mwana vanondidzorera nei tinombopedzisa kabasa ratakatanga kare kubhari muchechi handindei wangu kubhadhehwani saka ndozokupai nemuti nhasi afanekei kwamuti vanenge vane chitupa chemwana iyeye nyangwe vakaita chitupa inyaya tikatodzokera mumashure anhu akaona vanobuda mabasa ka mai vacho nanababa vacho voenda futi mukati nekuti zvakafamba sei kuti mwana anoita mabhesi mairi nesupati masene makasiyana hazvibude izvozvo nekuti mwana anotora bhesi nebhesi rekodi 1 saka vese akatorwa 2 mabhesi bhesi rekodi rinenge riri 1 sei yake akazoita 2 panoda kuongororwa apa panoda kuongororwa ipapo mwana hatimbovapi tinongopedzisa nekuti mwana ndiwedu kubhadheri kutanga kubva pane napeni pane spiriti mochengeta mutumbi wemwana aiwa rwadza kunoita fees ya zvakaoma hazvibudi zvakaoma aiwa tichavabata hama dzakachengeta kamwana uyu kuti akure tinzwe kuti nyaya yacho yava papi izvozvi chokwadi tangopawo sando ana Peter Zona pamiremu vasingarore ana King Mambo John Yekesi Addington Mpwanya Alec Gweja nemukadzi wake na Innocent Manyoso Victor Katoti Nashe Gotora Mainosa Gompofu bye bye Dr. Nefias Chimbowa pamufakose pamisi pamwechete kana mai Chimbowa paita munango pantedwe halo pa National FM halo KP zviri kufamba here zviri kufamba zviri sei ndigweja kauyo ndizvo zvazvo baba Purity munhu kudiya mweka ka baba Purity aiwa hatifana kudya tese nemiwa fana kudya tese tifana kudzonemi ngoti pepa Cranbourne aiwa tiri kulenda manje kuri seku Cranbourne kwakanakisa kachando asi kwakubuda kazuva manje tinotenda munoda kutibatsira pane chipi dongotanga panyaya yomusikana yokuruwa Soromiyo
paakutaura kuti magodobori acho ndinogona zvakutotyisa iyo zano ramataura iroro rokuti kumapurisa ini ndandino zano rokuti kumapurisa nopamapurisa anofanira kusvika. Okay. Achitaura nyaya kuti ndozviri kuitika mukomana uyo akadai handizvo chikiitika kana pamadzimambo ane mhondoro kana masvikiro otanga kutambanudza nyaya yekuti zvii zvirikiitika kuti munhu wemupenyu here hazotoni arikutaura kuti handizvinoitwa nemunhu akafa ndiri mupenyu hatisanzwisise mani ndizvozvo chaizvo otsvagwa magodobori kuti nzira dzakadedzi vanodzisorovha sei madzimambo kumatare edechiwani ndizvozvo ndo mafutika angiwa yayo aiwa uyezve pamataura kuti pane paakanzi hanzi unofanira kumwa wiwi yangu for 3 days hamuna kumubvunza tote aizonzi kana uchida kubuda mazviri ita sei pane wiwi akanzi iwewe kana usandide ndiri kupa 2 options 5 years tichingoita zvatiri kuita izvozvi ndichikufonera pafoni even ukadzima foni asi ukada kubuda mazviri unofanira kakunwa mvura inobuda muviri mako wiwi yako for 3 days tikamubvunza kuti saka uchaita sezvikanzi aiwa handisandafunga nezvazvo pari zvino saka kuzi kuti wadegedze kuti achibuda mari kusunungura nokuti wiwi kazhinji kacho inosununguraka pamwe kudakedza kusunungura kubuda munyaya iyi ndizvozvo kana zvanetsa kungoimwa chete hapana problem hasi kumwe umwe munhu ari kuti iyeko kana dziri dzimwe mhiko dzokuti ndikanwa wiwi yacho pane zvinogona kuitika kwandiri ipapo pari triki futi pari triki zvino kana wabatsiri wacho wakunzi kana wakodzi wabatsiri wakadai ndinowa hazvichanzwisisiki saka inyaya yekutoti anofanira kutosimba musikana uyu anofanira kutosimba then tozoya panyaya yembwa iyayi shuwa ungoonekwa uri pastanzi akadaro waida tiitei nembwa waida tiitei uyezve nezuva ranga riri international kissing day saka vanhu vanokisana vari vanhu iyada kutora imbwa aiwa but inzwa ikababa purity pane vamwe vanofarira imbwa dzavo vanodzitsoda wani but manje handimbokuoneka kuti hanzi hembe dzanga dziri kusai hembe dzaibvisirwei chinokisa munhu muroboga saka aida kukisa nechii apo ndepa next door haisi imbwa yako ndikuona sekuti murume uyu zvamatowana achimbowa pamwe pane ushonga hurombwa pamwe hwaida kuita nembwa uyu kuti kudaro bhosi munhu ane mhuri dzake kauyu toti haazi kufareri nemhuri yake danga asina mbobvira ita mhuri toti pamwe ari kushaya kuti ukanda sei shoko saka nemhuri yake itori raiti vatori newana saka pane kausherekete kokuti anenge akauzonzi dai ita zvakati nembwa kana achida kamwe mudzimai anotaura kane mudzimai wake opiwa kagoa hedhi yokuroora mumwe mudzimai chete saka pandikutaura kuti kana yakunzi aende kumatare achanga mawitness yacho akaona handii achataurira imbwa sawitness ndiana nyaya yacho yakaoma iri tiki zvimwe zvinhu zvatoita varumeka zvinonyadzisa baba pati rega tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei aiwa kati nevetevera kusvikira yasvika kumagumo rega ndimboti turu tsudzurai tinzwe ndoti amai Purity Gweja maikuda kwacho rushwaya zvikomboro mazvidza gogonkofu mpofu mainosta takadeisiya kurima bosi karamba baba namai chimbowa Miss Intelligent Victor Katiyo London chingaite Lemington chingoma shumba makuerere Guide Town makuerere ambassador tinashe gotora Brian Madzivanzira ndozoda zvekare Dorothy Mvumbi takaira mhonda eni ndozoda zvekare muri kwachimutondo nekwamhonda yese nchiti makadi ndotisvika picking knowledge kahwa ndida kuti baba Simba Dizon Pwanya muri seda kuti mutitire 4 vanhu vanoti shungu bendepende Clifford Sianata anonzani Clifford Sianata Sianata mopedzisira na Major General Fidelis Monda po
tinotenda maita basa Zimbabwe nekusarudza pamwe chete nekuteerera National FM KB na Bozho. Nyaya yasisi avo inotyisa zvakaoma wena. Ndinonzi Desire Pfundira paMhondorongezi ya kana pane vanokwanisa kakubatsira ngatibatsirei kasisi vedu. Regai katinzwe kuti pavachaenda kakupolisi vachanzi kudini nenyaya iyi pavachaenda kakunoripota, sezvo taudza kuti ngavaende kunoripota kakupolisi kuitira kuti vawane rubatsiro zvakare kana pane zvinenge zvazoitika mangwana. Aiwa tine pekutangira. Ndanga ndichedza kakubata baba Isabel kuti kavapinde panhare live uye vachitiudza kanyaya yavafambira kakumukumbura kumadhiamento ndofunga inetwork, asi kune avo vachada kakuvabata kuti vasvise nyaya kwavari baba Isabel munovabata pa 0771 545025 0771 545025 0771 545025. tapota panhamba idzi musabhipisa Peter Zulu. Ndinonzi KB Kanyimba Bonzo. Tigumane bzvakareka mangwana nthawe zibodzibodzi asi nguva dza 6 o'clock nhasi manheru tinenge tikupaika mutambo Argentina versus Egypt. Tosangana ipapo nhomba yemuonekedzano momento ya Brillianto K-Chaps zvikanzi ndino